Pamusoroi, tinochingamidzana zvekare kuchirongwa Tsika Dzevatema. Muchirongwa chanhasi, tikuda kutarisa nhaurwa yekuti nemhaka yei pamwe tichiti tinokanda fodya pasi asi zvatinokandira fodya pasi zvinotadza kubuda. Chii chinenge chiri kumboitika? Takati muchirongwa chapfuura, kana tiri kukanda fodya pasi tiri kuunganidza dare rekumusoro kumatenga. Takanda fodya pasi, dare rekumusoro kumatenga raungana. Nemhaka yei zvatinge tichikumbirira zvichizotadza kubuda? Ndiyo nhaurwa yatiinayo muzuva ranhasi. Regai tibve tapinda mukati mechirongwa. Kune zvakawanda zvingakwanisa kuita kuti zvatinenge tichikumbirira takandira fodya pasi zvisabuda. Chekutanga chakakosha ndechekuti dare redu rakamirira, rakamira sei, mamiriro akaita dare redu ndo chimwe chinhu chakakosha chinokwanisa kuita kuti zvinhu zvatiri kukumbirira zvibude kana zvirege kubuda. Kana tichitaura nenhaurwa yemamiriro akaita dare, tiri kutaura nhaurwa yekuti 1 Ko mudare medu mune mhepo here dzisina kumira zvakanaka dzinogona kuvhara mikana inenge yavhurwa nanasekuru? Nokuti dare rinogona kuungana, raungana muzukuru ari kutsvaka basa, rovhura mukana, asi panenge pachingona kuvhurwa mukana uya panenge pane mhepo dziri patiri dzinomanya kunovhara mukana iwoyo unenge wavhurwa nana sekuru. Ndiyo imwe nhaurwa yemamiriro edare. Saka dare redu rinokwanisa kuve rine mweya isina kumira zvakanaka, mweya inovharira mikana, mweya inoti tiwane minyama patinenge tiri kufamba. Ndo mamiriro edare. Saka ndataura point number one kuti hapana mweya yakaipa here inenge iri mukati medare rako inoti kana mukana wavhurwa kana kuti takuda kutambidzwa zvatinenge takumbirira, mhepo iya yomanya yonovhara. Saka one inhaurwa yemhepo, two inhaurwa yechivi kati zvivi zvinokwanisa kutiteverera mukati mematare. Kana tichitaura nezvivi kana chivi chinokwanisa kutiteverera mukati mematare, tichitaurwa tichitaura nhaurwa yechivanhu, tinenge tiri kutaura kuti hatina dzimwe mhosva here dziri genuine dzatakaparira vamwe vanhu, vangava veukama kana vasiri veukama, dzinogona kutiteverera. Tine mhosva dzatinogona kuparira vanhu vasiri veukama asi vakashaika, vanouya vachironda kuti mhosva iya iripwe. Tine vanhu vakatishandira oro vaitishandira mukati memhuri dzedu vakafa vasina kupiwa muripo. Kunogona kusumuka nhaurwa iyoyo mukati mematare. Patinenge takanda fodya pasi, vadzimu vevanhu ivavo vanokwanisa kuuya pamatare edu ekumatenga vachitaura nhaurwa dzavo kutsutsumwa kwavo. Vana sekuru vonyatsoona kuti chokwadi vanhu ava vakapara, vazukuru vedu vakapara mhosva. Vanhu midzimu iyi iri kuya ichinyunyuta, iri kunyunyuta zviro zvemachokwadi. Izvozvo zvinoita kuti zvatiri kukumbirira izvozvo zvisabuda kusvika pamwe taripa mhosva iya. Saka ndiyo nhaurwa yezvivi kana kuti chivi. Kazhinji kana tichitaura nezvivi kana kuti chivi, ndakamboita purogiramu yakadaro, tinenge tiri kutaura pamusoro pemhosva dzinenge dzichida kuripwa. Isu kuchivanhu kwedu inenge iri nhaurwa yemhosva dzatakapara zvomene-mene dzinenge dzichida kuripwa. Dzimwe mhosva idzi dzinogona kuripika nekabisira. Izvi zvinhu zvinowanikwa mukati mematare edu. Dzimwe mhosva kana kuti pamwe hadzisi mhosva hadzo asi inhaurwa dziri mukati mematare edu dzinogona kupedzisira nhaurwa idzi dzakutomira semhosva. Pane nhaurwa dzakaita sechiredzwa mukati mematare edu. Tinogona tisina mhepo inonetsa mukati mematare edu ingada kuti inogezwa, ingada kuti inoshandwa nanasekuru kati nemadzisahwira. Asi tine dzimwe nhaurwa dzakaita sechiredzwa dziri mukati mematare. Patinokumbirira zvatinenge tichikwanisa kukumbirira, zvimwe zvinobuda. Asi pane dzimwe nguva dzekuti vadzimu ngatiti vekwamai kati vekwambuya vakatirera vanouya vakuronda chiredzwa chavo. Havangorondi pese pese asi pane dzimwe nhaurwa dzokuti kana dzagarirwa nhaurwa idzi dzinonzi pasati pabuda chiredzwa nhaurwa idzi hadzifambi zvakanaka dzemuzukuru izvi zvaari kukumbirira izvi pane nhaurwa yechiredzwa iripo nhaurwa iyoyo kana isati yagadziriswa naye kati nevazukuru ava zvinhu zvavo zvakati nezvakati hazvifambi zvakanaka saka Nhaurwa kachitaura nhaurwa dzinenge dzichida kukurukurwa kana dzichida kugadziriswa mukati mematare hadzivhari zvinhu zvese. Ndipo pamwe muchiona kuti nhaurwa dzakaita sechiredzwa hadzivhari zvinhu zvese, hadzivhari nhaurwa dzese dzematare edu asi paripo padzinonosimuka dzichinzi apa kuti uende mberi zvaunoda apa kuti zvichibudirira zvave kuda kuti utange wabvisa chiredzwa kuti nhaurwa iyi iende mberi saka mamiriro anenge akaita dare redu iwawo anenge achida kuti tinzwisise kuti hongu hatina dzimwe mweya kana kuti tatofamba kumadzisahwira dzimwe mweya dzikabviswa hadzisiri patiri asi kune dzimwe nhaurwa dziri mukati mematare edu dzinenge dzichida kuti dzitange dzagadziriswa kuti zvimwe zvinhu zviri mukati meupenyu hwedu zvatinokumbirira zvifambe nenzira yakanaka. Zvimwe zvinoita kuti zvatinokumbirira zvisafamba zvakanaka kusviba kwematare edu. Zvakawanda zvinogona kusvibisa matare edu. Asi chimwe chinhu chikuru chinosvibisa matare inhaurwa yokubata mishonga isina kunaka, mishonga inokuvadza, mishonga ine ropa mukati. Ndiyo nhaurwa hombe inosvibisa matare, kuti maoko edu anenge asisina kuchena nepamusoro pekuti takabata mishonga inouraya. Vazhinji vedu kana tikaita vavengi mukati mematare edu, Tinenge tichida kuti zviri nani dai tauraya vanhu ivavo. Tinoona vanhu vachienda kumadzisahwira kana kuti vachienda kunana sekuru vane nhaurwa yekuti ndine munhu andinetsa zviri nani afe. Maoko angu akabata mishonga isina kunaka inouraya. Zvinoreva kuti chero pandichakanda fodya pasi, vadzimu vangu havanotambiri fodya iyoyo nepamusoro pekuti fodya iyoyo iri kukandwa nemaoko ane ropa. Saka maoko ane ropa kazhinji zhinji anoita kuti Matare ekumatenga asatambira fodya yedu. Nhaurwa dzedu dzisambogara dzatambwa nematare ekumatenga nekuti matare anenge akufuratira fodya yatinenge tichikanda. Saka tine nhaurwa zvekare ipapo yekuti vadzimu vedu vanogona kufuratira. Vanogona kufuratira pamusoro pekuti tiri kubata mishonga isina kumira zvakanaka. Vanogona zvekare kufuratira nezvimwe zvakawanda zvatinokwanisa kuve tichiita mukati mekurarama zvekuti vadzimu vanopedzera vati haiwa uyu muzukuru uyu ngatichimbomurega akadaro ipapo kana zvadaro nemhaka yekuti pamwe tapiwa mawarnings tapiwa mawarnings hatisi kuda kurega dzimwe nzira dzati kunzi nana sekuru tirege toda kuramba tirimo Vadzimu vopedzana vati ngatimbomurega akadaro. Vanenge vafuratira zvinoreva kuti nemhepo dzakaipa dzinenge dzakupinda. Zvatinenge takukumbirira hazvichasvika kumatare ari kumusoro kumatenga. Zvinhu zvakare zvinogona kuita kuti zvinovhara zvatinenge tiri kukumbirira. Imwe nhaurwa yakakosha mukati mekukanda fodya inhaurwa yekuti unoziva here chinangwa chedare rako. Nekuti kusaziva chinangwa kwauri kubva nekwauri kuenda nedare rako zvinoita kuti zvimwe zvatinokumbirira zvisabuda. Munhu ega ega dare rake rine chinangwa chinenge chiripo chatinofanira kunzwisisa. Tine vadzimu, ngatimbotaurai munhu anenge akagarwa nana sekuru. Vamwe vanasekuru vanouya kuzongochengeta. Ndicho chinenge chiri chinangwa chedare iroro, kuti vari kuuya kuzongochengeta vazukuru, vari kuuya kuzongovhurira vazukuru mikana inenge yakanaka. Havana zvimwe zvikuru zvavari kuuya nazvo. Vanenge vasina zvimwe zvikuru zvavanenge vari kuuya nazvo. Kozoita rimwe dare zvekare rekuti chinangwa chana sekuru ndechekuti vachada kushanda, vachada kurapa. Zvinhu zvatinofanira kunzwisisa mamiriro iwawo edare kuti tiri kubva naro kupi tichienda naro kupi. Hatingati vasina sekuru vari kuda kuuya kuzorapa tovabata sana sekuru vari kuuya kuda kuuya kuzongochengeta chete vasina rimwe basa ravari kuuya naro. Tinenge tichitobata matare aya zvakasiyana. Matare ana sekuru vari kuuya kuzorapa nematare ana sekuru vari kuuya kuzongochengeta matare anobatwa zvakasiyana zvekuti isu tinofanira kuzviziva. Iyoyo inhaurwa yakambondinetsawo mukati mekurarama mekusaziva kwandakananga nedare rangu. Dare rakanga riri rekuti ndinofanirwa kuzorapa. Ini ndaida kuti riite dare rekuti vanasekuru vangochengeta ndichiita zvandiri kuda kuita, zvandaida kuita neupenyu hwangu. Zvakanga zvisiri zvinangwa zvedare. Saka ipapo pakava nedambudziko rekuti rakandipinza mune mimwe minyama nekutambura kusvika ndazonzwisisa kwandiri kunanga nedare rangu. Saka unofanirwa kuve uchiziva kwauri kunanga nedare rako. Ndicho chimwe chinhu chinenge chakakosha. Ndakambotaura nhaurwa yangu yekuti ndakanga ndine basa rangu ndichiita zvandaiitawo mukati mebasa randaka basa randanga ndakadzidzira kuita. Ndakaitawo madiploma, ndakaitawo madegree ndichiti iri ndo basa randinoda kuita mukati meupenyu. Asi dare kune kwaraindiendesa nako. Ini zvakanditorera nguva kuti ndizive kuti ndinofanira kubva apa ndichienda apa. Zvakazondipinza mumatambudziko. Saka tinogona kukumbirira asi tichikumbira tisingazivi kwatakananga nedare redu zvinotipinza mukati mematambudziko kana kuti zvinoita kuti zvatiri kukumbirira zvisabuda nekuti kwauri kunanga nedare rako handiko kunenge kuchidiwa nematare ari kumusoro kumatenga. Imwe nhaurwa inhaurwa yekukumbira zvinhu zvisiri realistic. Kune vanhu vanokumbira zvinhu zvokuti chero vadzimu vangatosekawo kuti anoda kuti tizvifambise sei. Kana tichikumbira mukati mematare, ngatikumbirei zvinhu zvatinenge tiri kuona kuti zvinhu izvi zvinhu zvinokwanisika zviri realistic mukati meupenyu hwedu. Andikakumbiri zvinhu zvisingaenderani nezvinhu zvandinokwanisa. Hongu, vadzimu vanovhura maopportunities but hakuvhurwi maopportunities asiri realistic mukati mematare edu. Zvinhu zvatinofanirwa kunge tichiziva apo patinenge tiri kukumbirira kuti tikumbirirewo zvinhu zviri realistic mukati meupenyu hwedu. Saka nhasi tanga tichingobata zvimwe zvezvinhu zvinoita kuti patinenge tichikumbirira paya zvinhu zvedu tinonoona sekuti hazvibudi. Tikabata zvimwe zvezvikonzero zvingaita kuti zvatinokumbirira kana kukandira fodya pasi zvisanobuda zvinenge zvakawanda, asi ndangobata zvishoma zvacho zvandinoona sekuti zvakanyanyawo kukosha mukati mematare edu patinenge tiri kukanda fodya pasi, zvive zvinhu zvatinoyeuka mukati mekukanda fodya pasi kuti zvatinenge tichikumbirira kunana sekuru zvinge zvichinobudawo zvakanaka. Asi tataura zvese nematambudziko ese aya atinokwanisa kusanganzana nawo mukati mekukumbirira zvinhu zvedu zvichiramba kunobuda. Nemhaka yei tichingofanirwa kuramba tichikanda fodya pasi chero zvimwe zvinhu zvatinonge tichikumbirira zvichinoramba kubuda? Nemhaka yei tichifanirwa kuramba tichingokanda fodya pasi? Ngatisanganei zvakare muchirongwa chinotevera patinoda kubata nhaurwa iyi yekuti nemhaka yei tichifanirwa kuramba tichikanda fodya pasi chero zvimwe zvinhu zvatinokumbirira zvichinoramba kubuda. Umqambisi the African teacher, ndatenda.